Chinoi Gumi, the Musabo Sungura, Zamunopi, one Peace and Love Saloon, Pablo Chitwejo, Chishanu Jeka Jeka, Mina DJ Hati de Vichipo. Yo, DJ, are you done mixing yet? Your DJ has only just begun. DJ Hot on the radio station, Blue Chin Radio. Ai, senhora, tu abaixo a música. Tio, né, boy, amor, é fu. O tio é nene, tio é pra mãe, gente. Ai, senhora, tu abaixo a música. Tio, né, boy, amor, é fu. Arregandi ti mazora zei lingambe li chone njani mashla bezula mshanje kunjenje Andonzi hati David Chipoy Tili kufamba ama, unwede kushinga moyo And the Blue Jeans Master Pane Pinyure Blue Jeans Radio Yanchandijika Blue Jeans Radio Sungura Top 10 Chatopi wane Peace and Love Saloon The Beta Solution and More Value Tilele chivimbuche kutiti chashika Salibulan mashabe zulu njani Aguna matene Akule jake televizu lagu Alexa Kenichiringa ingo metona Arwendo rwekure Andima gai vote nanditi Akule shida iso Atzitu kike so Welcome to the Blue Jeans Radio Station, where everybody is somebody. We make sure we cater for all your musical needs. If you are lust for gospel music, this is the place to be. There is a lot that is lined up for you. There is the Sungura music, popularly known as Museve. You will be dancing your way up. And I rest assure you that there's a lot more programs that has been lined up for you. Whatever that you want to do or talk about, this is the place where you can be able to enjoy. Find us on Facebook. Just look for the Blue Jeans Radio Station. Also find us on YouTube. You will look for the Blue Jeans Radio Station channel. Subscribe, like, enjoy, and share. Kamboka kerepa number 10 karonziko
arwendo rwekure anonze Alexa Kenny Chiringa pa Blue Jeans Radio pachina DJ Hati David Chipoy arigati furembere nechirongwa chiri panapa nai pakamira sekudai so anonze gift muyozi anekaba kanonziko murudo Gana imurudo Uye shingira chero zimbazi karema Musa zitiza Gana imulavu Eka kamulavu Ido siva ziba zinorema Mkati wangu Asi usasi imba Usasi yeimba, +26337492919. That's my number. If you want to call me, Sundurna, Nagana Kokana, one and the tea. You know, cause they're a bit of a jirongwa. Even walk up for now, tell us it is when you are. And Nakona Kwazi, so Avanga up to 400 Pachirongwa. And they got Taboro so. Zakona Sundurna, the tea. Getting over and go as it is zipping way. Tapiri way. Anonzi Amos Tekwani Aneka mboka anonzi ko idamu wengi Izwa Mwe wano zote jidiro chena kupa kuno pachwe Mwe wano zote jidiro ngaje kupa kuno pachwe Rustenberg, Breeze, Mafiken, Munoziviswa kuti Peace and Love Saloon, Yakavura Zakare, Inema Hairstyles Anotiwo, Carrot,
twist, freehand, hairpiece, and many more. My haircuts are noti, mohawk, cheese cop, police cut, box cut, ladies cut, brush cut, and many more. Kuti munzwe zvakawanda, but I DJ latest. Pa numbers noti, +276 1343 7323. Kana kuenda pa email address noti yo peaceandlovesaloon@gmail.com. Uye nekuda kwechirwere COVID-19. Munokurudzirwa kuti muuye makapfeka mamaski enyu. Peace and Love Saloon, the better solution and more value. Juma kapana rese rese papa ya anaku juma wakaite kukwapa iza chaiko amurongu ziwa Brighton Chivara Chibodo wuku mbotipa rese rese kapakaro chiko zangu chana kakatsu akatsu mchirongwa akatsu wakara panama 7 acho ziwa ishi inzwa amai kutita patokolo mama msandi shore oka na moya tinayo. Rimwe zuva vakomana we zvangu zvichanaka. Amai. Aparse pa Cape Town, White Bank. A Bloemfontein, Zirufamba. A Nicholas Masai papi is rufambere. A penny as ungwenya pa Zambia madi madi is rutapire. A mukoma maitas pa Botswana madi madi is rutapire. A chukela chukela. Thank you so much for calling me yesterday. It was a wonderful time chatting and talking with you. Mofela Palanzo, Azuta Pire. Overseer Dunlop, never mind. I never walk a wonder wonder. Asave. Hansi Brighton Chivara Chibodo, a case like number 7, a couple of cats of Michiro. I can't Zangu Zichanaka, Zangu Zicha Zipa. You never knew blue jeans, red, and both of the Jessica Pescanas in the end. And I have a name. And it's my papaya.
paradza imesi nejera mapoizi nekamba kano ntiku kangiri apa kachira dzingwe kagere zvako pa number 6 ase kufota kwenye musuwe chino pane nguwa za 4 kunopara 6 a.m. zemso Friday anasi musuwa 14 Augusto 2020 apa Blue Jeans Radio na hati David Chipoy the son of Moyo mwana umera Moyo Dewa baba kuzipa radio pato kutita those who are following us on YouTube Blue Jeans Radio Station channel thank you so much as well as those who are following us on Facebook Blue Jeans Radio Station thank you so much may the dear Lord bless you in abundance that's how we do it right here on Blue Jeans Radio DJ Hard on Air Jerama Boys na Paradzai Messi kukangira pakazvira dzimwe a sitting on number 6 yee buzukungo akadzura kupi kwakudzora kubva kuda kudaka kudaiso zvasekuru akomana ndakadzura kunonzi ku peace and love ku peace and peace and love saloon sekuru ah zvekuti kana kuya kwakaita anobuda here kudai vanobuda kuita ngirozi chai kuita mandara chaivo ah tiregadzirege kugara pano muzukuru regadzo pabuya vako kabari vaide ikoko ku peace and love kwacho ikoko peace and love saloon is the better solution and more value kupinda ma group ena ndete pa WhatsApp a +276 1245 6700 bada chief ya mbongo chiba baba ba chingungu ndengo kana chia mesa zia madalashto a +277 8316 3806 kana simbara shemusharu munyo matombo sina musharu a +277 8314 9751 mopinda ma group ya WhatsApp funga ungava uri muibi kana kuti ungave mutsigiri zvako We'll be right back.
namhlanje so angenze njani angikwazi lengo Michael's ku number 4 angumakhi ngwazi uhamba ngenjanja express ingoma ethola urama pako good to skana we masa Alona mpua mari yake kana mwezi wa pera Baba na maishu kakumusha Kureze wa mirira Avakari veku apolo kwani Nevariku jobeke Kana wane ya maziriku polo kwani Ya maziriku jobeke Avazivise kuti peace and love saloon Ekuno from branches Munzimbo mbirizi Manje manje asunu sunu akondizinyatoti waka waka ndivi akozotiko atinetazwe kuvura 32 branches mu South Africa kurwa kuti peace and love ndo saluni nore machi baba baba chingungu ndevu achi mother saluni apakato ifa we tuda kuvatina zvikuru nekuti ndo zvakare our mother sponsors the blue jeans radio station Vanta kuti zvirongwa zvinge zvichitabuka zvinakidza kudai so hazvichidhuka ndizvo a peace and love saloon it is the better solution and more fun Kwana vanoendesa vabereki kufutu kuti Pamwe vachivaendesa kuhaikoti Tenda mwari kutengerwa shuka nevana zvinela kichonyangano Tenda mwari kutengerwa shuka nevana zvinela kiamai ati mimi Kwana vanokwitsa arogona ichida kuchano Pamwe vachivakwitsa pipi kusvika mufu Tenda mwari kutengerwa shuka nevana zvinela kimachikanda Zvino kune vanhu vasinga gutsikane vasinga gute vasinga teni avanotengerwa shuga yacho vari kuda mo avatengerwa dhirezi kana rokwe avari kuda mo tendai simbarazi akutenga sauti chaiyo avari kuda mo chavatendane iko ivavo ndo vanonyatsonzi vanhu venyama manje avagutsikane manje ukona waita mubereki akadaro soka uri pama 1 akudza zvaanoda Baba vanokosha Akozoitawo vamwe vanokuti havatende Akuzvarwa kusine kurirwa kwavakaitwa ndete Akwavara zvirive kana chinhu chimwe chete Uchavatendane iko maina baba Akawana zvimari zvake ndesvake zvokudya oga Kuvele mabusiness Kana usina vabvudze zvaanoda Amai vanokosha Baba vanokosha Azokwa vabereki vanokosha ndichika ura mapako uyu Mai unochengeta kana kurera mbabva nemuroi Azokara vakachengetwa ndichika wakura wakuzvitira zvinhu zvako so Azvimbori kuona zvakawanda izvi pazvima zvori kuona izvi zvanditi harangarira vabereki vako kuti mwari vakuru papadze handi marking wazi nejanja express pa number 4 copa 3 panani Nai baba naida. Ndoita sei kune musoro wangu. I need something she nice. Musoro wangu uchaita uyu. Aisha, nai mai mwana. Ko unochemiko. Hauna kudzora zve peace and love here. Peace and love. Eh, peace and love saluni inogadzira musoro zvemhande pamusoro soro ma free hand, ma twist nezvakawanda wana. Oh nai. Eka. Ai gandito manyira ko nokuti ah nekazita kacho akandofunga kunoitwa zvemandoro kwata ndichagare pano ini. Chimhanya yai mai mwana nokuti peace and love ndo shasha pakugadzira musoro. Peace and love saluni, the better solution and more value. Oh
chichiti ave na koro koto Tinari tenda adena Chichiti ave na tiwona Ava na tirangalia Pakubarwa kwa cheki Suta kafara mazo Tika pembele Ora teku yuko inbox kwangu ndi. Teku swa charika na mazo muna muzi hazina DJ hatu yuko inbox kwangu. Waenda pandanya tura chem chemu. Wapasi wa DJ yuko inbox. Timbota uwa. Apane wewe so. Apane ziwa mkuma teki teki. Teku swa charika mofela. And the Char Express. Ana dispatch. Kambo kanon tikpano paru wa munu. Izwa papa. I'm gonna call in about two. What is it? Say, me, we're not gonna. I'm gonna tap it. It's a good thing, but then I hear it. Maga Zoga, my son, Ya madzangu dzinosvora dzitaura neni sondoresa ndine. Vachaka DJ, makatiko DJ, muri sei DJ. Andinga mbovakanganwa. Asika, munhu wose akutenderwa kundifonera wachimhoresa iye. Vada kumhoresa ndine. Sondorona nakwana kwaziso. Ndangwana koya mukoma maidaza hataikurukura rinyaya dzedu dzimwe dzitaikurukurawo zvedu. Asi vaisimbisawo zvechirongwa vachisimbisa nekusimbisa nekusimbisa kukuru chaiko. Andrukuda kwaziswa ndeke. A plus 263-777-49-2919. That's my number. If you want to call me, call me. Banga varwa mwana Jagati magoro koto Tika pemberero Kwa uya mutso Asi nasi Rufu wa uya Ano titorero Watino da yu hawa Nae Wati kumbu zakanyi Roa waya mdara Apa number two? Zaruri, dikati mwari Anzi mandi shita kure Iye mi Jehova Dopa nuzi nyanyo fara tindo manji bababa Aga wandra kwa mga kubaybe Usinga zaruri, dikati mwari mandira sase The adequate sounds Apa kere so apa number two Ase kufota kwenye diti Kuti zina kise, chiti ta Dala pejko nekura mwa Nagazokera kumashure Diga garaba dombo Stereo music Power Murofona bamswe Monday. Please, msa phone anyu kubva nengwadza 8 kunopana 10 pamusene. Kundizikira ndendri muchikoro ndendri muclass handi. Saka vada kundibata vese ndibate imi. Kubvawo kuma 12. Bamswe Monday nditi. Akorobana muswe wechina. Musa phone anyu Friday. Hazvisame hazvimake sense. Friday ita nditi. Andofunga tiri kuirira zvakanaka naka.
ndibate imi msovamswe Monday from 12 midday akusika pamuno dai imi manedia muchisika muswe china eka kuti nyatso kuti wakawaka ndozo vanengwa dza 8 makuseni akunobata na 12 wazikana kuti nengwa dza 10 manengere kuti lesson yangu yaphera nguva dream class ndirikuenda kuchikoro ndirikuenda kuchikoro mfunge zvenyu saka mundiregerera handiti mukazona makozi asina kudairwa aiwa mundiregerera oi makuseni aite Andoka pa number 1 karipa number 2 sorry andofuka enda pa number 1 ndi kanonziko mandisitsa kure anditi ndongwaze adequate sounds kanonziko mandisitsa kure pa number 2 ndi makavota henyu imimi apa chiri kwacha munopuwa ne peace and love salon pa blue cheese radio chinonzi blue cheese radio sungura top 10 ndinakuziva munondikoshesa regendro kari pa number 1 ndione kane nemi zvangu ndinakuziva munondikoshesa zvakadaro dai ukuya izviziva inonaka Peace and love is the better solution and more value. Peace and love. Peace and love is the better solution and more value. Peace and love. Yeah, yeah. Peace and love, Zaloon, the better solution and more value. Ando taurere, ndo nyarara, anditi munokazira. Ando tena zvikuru kunevezana kuti votera anditi vari kuvotera vaimbi vawava. Vatozvina kidzi chirongwa chinge chiripo nepenyuro imira anditi. Apane patiri kuendeswa namwari, apane pada kusvika anditi. Asaka rambai muri pamakangozendamira patiri muchiti tsigira oso. Ende muno subscribe pa YouTube channel yakanzi Blue Cheese Radio Station. Mwenda zvakare pa Facebook group rakanzi Blue Cheese Radio Station. Mwenda pa Instagram Blue Cheese Radio Station. Mwenda zvakare pa SoundCloud Blue Cheese Radio Station. Pa audio zvisanga chikandwa ipapa ndeti kuti zvinyatso tapi tapi. Uta huluju huluju. Anonzi give him uchema. Kwai manshura. Apa number 1. Huru yatso ndokari kurema. Pare pano rombo imba. Inzwa. Pakuya. I was so quietly when I'm standing. I'm going to look at the table. I see Jabalil song, can't you? I see Shayamu get your song. Shayama Jive song. It was a wonderful time being with you on this program. Angar mafaro kuwane mirasuno ya ndiri pachirongwa chero Blue Jeans Radio Asungura top 10 Ndinonzi hati David Chipoi the Blue Jeans Master Bakudzi pa radio pacho Kutenda ukuru kuma adminesa chief ya mbongo Chairman Sazia Munyo Matombo A DJ Latest Ane Peace and Love Salon our mother sponsor Kuri zinaki ze mkoma Cosmas Rusele A big same Will flow, will flow Hey, Kaga, thank you so much, guys. Mazita, Maduro Karenga, who changed the Masanga Sakara Sundor Tevera. And don't they have to work with Chipo in and each other in signing out. Goodbye. Mange magatelera kuchirongwa Blue Jeans Radio Sungura Top 10 chamunopiwa chishanu chega chega ne Peace and Love Saloon pa Blue Jeans Radio mwina DJ Hati Devichipo tosangana zvakare izvo ndinotevera Yes, good to go. We don't know.